Kuma vai china hiyo? Mama. Aita si mama. Mai madonagani. Mai wapi na hii? Mama donagani. Mai mangukani mai. Abandini ndega ndiripo munhu mukuru. Sanga tirongize tenzi. Chimimi chisara ndi manye ndoona kuti chiri kuitika. Mana. Chigadzira. Zvino akafa ndosarere ndikuni. Chinyara chita. Penoka $50 kakagara pakabati. Itora iri. Unorongedzere pomwana akwe ndozukuru. Pauya kuzoti varaidzawo. Vakomana ngatitanda. Anhuwoye, what is this? Yewe. Zvimbi. Mochi. Zvamumbo ndimhanyiri zvamunosoita zviye. Ya. Aiwe, ewa musana wangu. Ewa, Jesu. Musana yacho kurwadza. Ingata zase kurwadza. Imi, makombe acho kuti gocho. Yes. Maybe muna muchibva. Ungoona una chinyi. Anyway, ndazi review ya mai. Holiday isati yasvika. Ndofana kuenda mhanya musi wa 23, 24 ndiriyo, 25 ndichimboapepa. Iwe. Chikomba baona. Zora ndabwarara bewo. Asho. Yewo it's okay. Madzoko. Mai. Yes. Munoke. Vachipanga mayo. Ayesi baba one. Mai. Yes. Mai. Sati mai baiwe. So, mai mandikwadzisa mai. Kukwadzise. Makatanga rini kuya musina utaura musofona wani nai. Ndotaurira kuti chiwa changu mai. kuya kwaone kwashongo. Ha? Ndotaurira kuti panzuke kwaone kwashongo. Mai. Chini. Mai. Chini. Mai jiko. Maputse imba yangu kane mai. Iwe ndakutsa hapa. Wasikutsira imba yako gari. Mayo, mwana wangu. Wafukazi kuti mkazi nini? Musa 24, 25 ndirakuya ku review yenyu mimi. Review yako kuti ndware nini? Apa musa 24 yo. Kuna macheso. Na enzo hizo. Apa manjeo kuni show yake ndo bada kwende ko. Yes. Manjeo wacho ngeke. Sana ndo bada boss ngeke. Manjeo ngeke ko baba oni. Watombo. Ndakazona. Chichi munhu wakafana nembanje ungafamba ukandibatira. Unotike kubatwa nini? Tatobve kutondi kare kuri kwakati kocho nini unotike? Watsomba. Unotike. Chundike chi. Saka ambe pamandeo kwacho. Tatosvike bana ndinobhara zvizvi. Ndiyo pamandeo. Ndo pamandeo bana pese kudai ngechawo chese chikubveyo kusvike bana kuti ngechawo chese. Ine zvinoshupa ngechekuti Chinyi kuti ndibve Watsomba usiku kudzoke kutown. Kotsvake. Pane imba dziri pano dzekurara executive. Mubhedha kude. Kude. Uchizokera ausviki pasi. Pana executive munhu abuda achiti mai arurwa. Ndinobuda nehembe shoma. Botiki iri padapa yakapenga. Ine zvese kubve pasi kusvike kumusoro. Hapana zvinyane zvemukati. Zviri pano usati aba. Singatove nenyama yedu mudoro. Ati kunya nyama iri padapa gochi iri pano. 24 December baba. Macheso na Enzo.